holyten has decided to remove michaelmagz nemama artist from the album title dzese dzaakaita nevakomana ava. Zvinova zvinhu zvisina kubata Magz zvakanaka, akati chero mukabvisa manames asi audio haibve. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kuri kunzizwa all the other artists that featured on holyten's Bundu Boys album have all been removed from the album titles except munhu mumwe chete, Kimber Richards, vanova amai vemwana. Magz anyora akati chero zvikadaro voice rangu munoriziva vanhu ende chero rikabviswa zvikasa acknowledged, but everyone knows that I was part of this Bundu Boys matrix acho. So this shows that these people did not break up on beautiful terms, but vakanga vatorwa ku background. Why would you remove my titles uchibvisa zita remunhu wakashanda naye? Handizvo here zvekunzi unofanira kuacknowledge zvinenge zvatova theft. Asi anyway, ari kudropa album rake hanzi rave ku YouTube handei.